Musoro ndiro pano kwandaiva ndaendawo kusvika pamba ndakazonzwa madzimai vachitsanangura vachiti inini pane hope dzasvika naanyamunambwe vasvika vachitsanangura vachiti ndarota imi mamai maurayiwa novarume venyama, zvichitaridza kuti imimi varume vakutobhadhira madzitezvara, asi zvanga zvichitotaridza kuti maurayiwa emaitwa aya maurayiwa zvechokwadi. Ndidzo hope dzandarota, zvokuti imimi amai makaita zvokutamba nomaonera ndiri kuita nohope dzandauya nadzo idzi, amai handina kuona mararama, munogona kutongofa nokuti shuwa ndaona ndakuti atezva bashi renyu hanza dzenyu dzitobhadhariswa. Ndobva ndati ko nhai madzimai, mimi nemaonero enyu amuri kuita hope idzi muri kuzvionawo sei? Zvakanzi no inini handisi kuzvinzwisisawo kuti hope dzavo dzakamira sei. Saka mumwe wangu mukumuonesa kuti iwe ko chirudzi chauri kuita, ndakamuonesa yabva aenda kumapurisa, ndobva ndamuonesa zvakare bvaenda kukoti. Taita kukoti ndobva tatongwa, ndobva tanzi iwewe uiza chireka kubvunza uyu, iwewe chirekaenda kumba kweuyu. Asi inini Majesty ndiri kuti nyaya ndakuidzora kudarira mambo, vachigadzirisa hope dzake uyu murume uyu kuti dzairevei, asi ndadzivisa pakuti iwewe usaende kuzotuka kumba kweuyu, iwewe usaende kumba kweuyu, asi iwewe chienda unotsanangurira uyu murume uyu mudarira mambo kuti hope dzako dzakamira sei, kuti uri muprofita here, muratidzo here, uri chii? Baba nangwe ndapoka rino zviri kutaurwa kana chiri chokwadi mungatipe here kuti hope dzenyu dzakadaro dziri ipi? Pamusoro vataura vachisanganisa vasiya pane nyaya chaiyo chaiyo. Ichokwadi andifunga 20 years kana 2004 nyaya vari kutaura nhasi. Taienda kumasowetese tichangowana wamita mafaniro, ndo pane chitiko chavari kutsanangura chehope. Asi ndikuona sokuti panyaya vari kutaura iyi vari kunzvenga pane nyaya. Ndo pandakuti ndichifamba ipapo kwavataura ndakaenda kumapurisa ndakazodii, ndo kwandingagona kufamba ndichienda, nokuti nyaya iri kuyaverengwawo nenyaya dzopindira pazvinyaya dzakadi dzakasiyana. Hamene unotendera yekutsanangura. Pane 7 years dzapfuura murume uyu atanga kudetsera nemudzimai wake achiti aona nhamba yefoni yangu iri mufoni madzimai vake, akandifonera. Ndikati ina handina ruzivo kuti foni yangu yakauya sei mufoni madzimai vake. Vakaramba vachishushana kubara, vakaita mheremhere muraini mese. Ndakamuendera munobvunza kuti zvino zvauri kunetsa mudzimai kana kuti zvauri kutuka nezvangu inini zvakadii, kuti utsvage kuti pane chokuita here pandiri, kuda kuikoneri kana kuti toenda kupolisi, zvikanzi haundiudzire zvokuita. Vakaramba vachituka, ndakanyarara. Pane pakaita rufu 3 years dzapfuura pamusha womumwe watonamata naye. Takagara, murume akatanga kutaura kuti nyaya iyoyo shuwa akashauda parufu pane vanhu paipai. Ndakatombokumbukawo zvokusumuka vanhu vakati aiwa kudaro kana wana zvokunetsa unoenda kumapurisa. Pandakaenda kumapurisa, pandakaenda kumapurisa mutunga gore dza 3 years gazitakanganisa. Ndaenda kumutunga gore, mupurisa angoti aiwa pakuyana newe dzoka unogara pasi, achauya kuti ndozomira sei, ndozomutsiura. Ndobva ndadzokera kumba, murume ndobva anotsiura. Zvadarika izvi takagara takangodaro, takadaro. Gore ratabva iro ratari mwaka wapfuura, ini ndakalona kukambani yonzi Atlas. Murume uyu akaronawo kuAtlas kuyakwe. Musi wekuti akunopiwa maimbo zvakapiwa marasha, takati sipo seedbed kwaakapiwa handizo, takapirwawo kubini, ndakapirwa kwangu, iye akapirwawo kwayo. Pakapirwa marasha handisipo, iniwo village yati yaipirwa marasha. Ini asi ndatora yangu ndakatamisainiwa nevanhu veikoko, nandine masaga angu anoita 30 bags anga ari kumhiri ikoko. Iye akapiwa yake 20, ndokubva atakura futi musi ndobva yakumba. Musi wekuti apirwa fertilizer takapirwa kwakasiyana. Mudhumeni ndobva achitaura kuti no, ndauya kuno murume anonzi Judah Wiz ane double dip, akatora kuZLT akatora kwedu. Saka vakuru vanditi endai munorikapa zvinhu izvozvo, hatina mutemo wekuti munhu unotora kuviri. Saka kuti akuti zvawasati watora marasha yako kumhiri uku, chitora ari pedyo papi apa. Kana watora ari pedyo apa, uisa uchitozongotora ari kundorikavha kwandoda kurikavha. Ndakati ina handikwanise kunotora marasha yazvo, zvanzaiwo nyaya yacho ndaipedza kare. Ane tinodi tinotora. Ndakamusa tractor yangu
vakarodha marasha dhumeni yeye nemwana wakewo ndobva ndaendesa kumba. Murume akabva ataka kutuka nenyaya iyo yemarasha iyi. Kutuka kwaaita aituka ari muraini zvotiraini saitozvinzwa. Aifunga kuti akafunga kutuka usiku. Kekutanga kwacho akafamba neraini achitaura kuti ndinoda kuuraya munhu anonzi Nyamunhamba. Kana ndamuuraya ini ndonga mapirisi emuchibara. Vanhu vakati ko iwe urabva wakanyarara sei nyaya yakadai. Kadayo ari kutaura ari kunze kwamuri mimi. Inini asati ataura direct kunani kwandiri. Akataura direct kwandiri ndinoenda kumapurisa. Takagara takadaro. Ruzha hwake waindainzwira kure nevanhu. Manje tane 2 weeks dzapfuura idzi. Murume uyu akauya kumba kwangu kuma9 dzemanheru. Aine bhaketi rematombo, aine demo rake achida kuuraya inini. Akashaudha zvinyadzi zvese nevabereki vangu vese akashaudha. Handina chandakadai. Haana chaakasiya. Kana mukada kuti ndidudze zvinyadzi ndinodudza. Aiti ndiri kutaura iwewe Simon. Zvinyadzi zvinoda zvinoda mudari ndozvatoda izvozvo. Aiti pamhata pako, pamhata pavabereki vako. Nevakakubereka iwe musata nyoko wavo. Ndovandiri kutuka ivavo. Ndini Judah Wiza ndiri kutaura iwewe muka imo mumba mauri imomo. Handina chandakadaira. Iwe mukomana. Wopedza uri kutaura idzi ndedzigore ripi? Pane makore acharangarira kugore racho. Asi tagara tichitonetsana tisiri kuwirirana menyaya. Ndati ndedzigore ripi? Neyo muna 2000. Right, kana usingarangari ndedzigore 2004. 2004. On the 4. Itokwanere. 2010. Ndarangarira. 2010. All right. Yes. This Variable. Mati. Achakunzwa. Ndina mati namo. Takambona madatesi vakazosiya zvako. Yeah, that's Tropika na ishi wangu. Sasa nataka mkutano ishi wangu. Chokwadi sina mwenyewe. Mali wali kongore. Wani chicha urukuda bamukazi wangu. Manza. Ndopana nyaya nokurumu. Pano nyaya yokufungidzira kuti iwe unoda nomukazi uyu. chakamisi pamusoro ndo zvavari kutotaura zvavari kufungidzira noti hazvina kugumira kuzovirikidza nyaya yeupenyu. Inyaya yekutoti vari kuita zvokutotaura. Amai, mungatipe zvakazara kunetsana kwomurume wenyu naNyamunhamba. Nokuti tikunzwa kunzi imimi mune uhope dzavakaudzwa 2 foni dzaNyamunhamba dzichiapira mukati mufoni menyu here. Andikuti mungatipese zvakazara. Ichokwadi baba vakauya kumba kwangu handicharangarira kuti igore ripi, asi vakauya kumba ndoti baba varipo here. Ndikati baba vabuda havapo. Vakati ndine hope dzandarota mai mauraiwa nemurume wenyu. Vabereki venyu vachitoripisa murume wenyu zviratidza kuti mauraiwa. Vakati kwetozo hadzito ndini ndivaudze munozovaudza chi mega kana masangana navo. Ndofunga dzakandiremera dzakaswera dzichingonesa hope idzi dzinochirevo chipi. Baba vakauya ndibva ndavaudza. Ndakati baba haNyamunhamba wauya pano ndidzo hope dzavataura. Ndofunga takagara haNyamunhamba vakadzoka futi vakataura murume wenyu achipenga. Kune mumwe murume anopenga zvokubata murume anopenga zvokubata tambo dzichidzigayo ndatobuda payadhi kubva wasvika baba zvikanzi ndine hope dzokuramba dzichindiletsa amai. Ndakarota murume wenyu achipenga. Kune vamwe vanopenga zvokubata chigayo chichirira vanodzoka bhedhe ndomupengero wangu wakuita murume wenyu. Varume wangu vakaenda pandavaudza futi vatagara baba ava ndobva wazoya kumba ezvo ivo nemurume wangu avawire nenyaya ipi iyoyo. Ndobva wazoya kumba ndobva watora marasha kumba kwenyu ndobva waenda. Nyaya yefoni nhamba iri kutaurwa baba vanotransport inini ndinoita foni ndiri mukadzi handakuziva kuti ndanga seva foni nhamba dzavo. Baba vase murume wangu vanotova kutobvunza kuti foni dzemurume uyu dzapinda semufoni mako nokuti pane nyaya dzagara dziri kungonesa. Saka kureva kuti tikatarisa hope ndo dzanyanya dzadzokerera pamusha wevavo ndizvo ka
iwe Nyamunanga. Sorry. Nyamunanga. Iwe ndio mistake hiyo. Because nyaya yako ile katimuzi. Iwe pamushawo munhu wesimbira kana ukaona ndomungo isi tiri kana katikati tunotorotawo kani. Saka siyana. Asi mushawo munhu aundo nanga nawo. Because ipapa tutotaura kuti iwewe vile chakuda kuno mukadzi womunhu. Shida kwanza. Aufana kuramba uchimbofuridza tumwe taura tomushida. Ngino zvako iwe. Ende uri kusvika mume wacho asipo kwamba uchiona mukadzi aripo. Andachida kupindura uchangamira noti pataura zvinhu zviviri. Ndataura chinhu chimwe chete. Pataura zvinhu zviviri. Ndataura chinhu chimwe chete. Kana chokwadi iwe nowe mudzimai parutaura kuti unozvinzwa zvakauya uchitaura zvakati wandei. Iwe wakuudza kunyeka uyu mukadzi ndakutaura chokwadi. Ndakutaura ndiwe muri kunetsana. Handisi kunetsana nawe. Aiwa wakainzwa shamwari. Isusu somaziviri edu wanza kana tichitonga nyaya totoziva kunobvira nyaya wozi mukadzi womunhu ukaona wakundoti zvinhu zvopamba kumumwe munhu nanga nazvo mheno chauri kuda iwewe wozi iwewe ndo uri kukonzeresa ndochokwadi kai wozi pamusha munhu unodii inzwa unzweka Traimo. Hauna here kunotaurira ava hopa Takataura pamba pawo pambapo wakaenda ka saka uri kura mira ka ikoko kare kacho ndokazokunzera handiti kuona kuti nyaya ya 2010 kana ukati 2004 mararamiro yavaita vanga vachikuti maybe asi vazoona kuti bheta kuti ndiendese padare ndisaka uchinza kuti mhosva iore saka zvauri kutaurwa namambo handisi kuona pauri kuramba nazvo iwewe kunzi iwewe iwe uri kutenda kuti hope wakaenda zveshuwa wakanotaura hope wekumba kwava handiti then foni iwe watenda iwe ukati shuwa handiziva kuti foni yavo dzangu dzai dzakapinda semufoni yaama yavo asi apa chaunofanira kungofara ndechekuti hapana kutaura nyaya kunzi unodana nomukadzi but hanzi hope dzako iwewe hazisi kundifadza kana iitisa mambo iwe tetekera murume kana dai uriwe ndiye iwoyo achisvika achitaurira mukadzi wako iwewe zuva nozuva rega zvakafanana izvozvo uyo anenge achitorutsvagi iwe uri kuchita rutsvagi mukadzi wako iwewe uri kuchita rutsvagi baba itai mushimushi muzvireki mukukarotera vangani vamutanga utaurira zvandanga ndichifunga semiwo imimi muri munhu womurume ende anoshanudziro kwana ndaifungidzira kuti maingoti muedzi weinawe zvekutoti kana panga pachitongowa dzimwe nyaya mukagara uko maingoramba muchitsikitsira muchinamana kumwari wangu ndakapinda munataisireva nehoka dzangu izvozvo ndaifungidza kuti maingoti ndakakanganisa in short zvisiri zvokuti mucharamba muchia kuonesiwa kwamuri kutoita kuonesa murume nemusha wake anoshanu dzinoshanda handiti muri kunatsozoona mapoinzi yacho yataurwa nababa yaizotaurwa naamai muchiwana baba vasipo hamuna kuzoita shambiro vatsvaga kuti muvatsanangurire mbune zvino nanhasi nyaya tiri kutongonatsa kuona kuti kana mukataura noupoto yakatongokutsimbirirai ndaifungidzira kuti semurume kuti tirege kunon'onodza makawanda ngotaruregera one time I'm sorry. Changamire ndinokumbira ururegerero murume uyu pane zvandakaita ndakazviita nokusaziva uye ndakambokumbira ruregerero pamberi pavamwe sekuru auya futi ikoko saka ndaichipa kuda hwakanzwika saka ndiri kudzokerera zvakare kuti ndikukumbira uchi ruregerero andinoona unokunokutana chirume unoona kuti pawakati polisi yakakudzoreveitende kwapamama pawati panozvi vakatoona kuti pano zviri kusakisa saka mambo unaroda kupedza nyaya dzipi idzodzo so mata yadzikiitwa chii nhasi zvokuti imimi kutsvaga kwamaita ndozviumi zokupamberi pamwari kusapedzera dare nguva kumbira rogeri pamberi pamwari iye achinzwa ende iye kana achidanzwa isi tichamubvunza zvakare kuti iweweka urugero rwokukumbira umwe wako iwo uri kuti kudii kutambira sei
ndatora ngori pamusoro pekoresi kwamataura kuramba ndichitukwa handina kuendesa munhu kudare kuti ndidi ndakanokumbira runyararo inonzi pisoda kudare kanzidai munogara zvakanaka iwo riza uyo ari kukumbira rwegirisho andakanga takasvika pamba pako ndakaona mukadzi wake ndakamutara hope zvisina kodzero kuti ndingasvike ndichitaura pamberi pemukadzi wako iwo usipo iwo uri kuti kudii ndinogamuchira rurege rwiwo asi ndinoti ngaarege kudzokorora futi chimiro chakadaro. andowainzveukano wako tinotenda saka apa ndopawazogona manje uri ndezvinonzi munhu murume ane pfungwa dzakazara nditi bozi kana iwe ukazvitiwa zvinongouya mwana nditi bozi mukadzi wake haachafungidzira kuti ukutaura hope chete handiti anaaotoedzera kuti maybe yakuda mukadzi wangu ndozvinoundi nokuti nyamulambwe tactic dzokusvika nadzo kana dzokuda kukadzika dzakasiyana siyana anoona mumwe chaichai akasvika akakanda shoko nhasi anoda kuona kuti mukadzi ari kurekita sei wakaona achisekerera zino anodzoka kuti upiri akaona achiseka aenda gore rese ari pamatrials nomukadzi iyoyo kusvika amuhwina zvinoitika izvozvo hanzi para kuregera chakamira kuti waregera pangaite kubhadhara kana kuti waregerera nokuti vanhu zvinobva kwauri nokuti hazvina kunge kana apo hazvina kunge zvakataura kuti zvikuda kubhadhara zvakati ati zvapera here pakuti waregerera kana kuti wanga ukida kusvika pawauda kusvika kuti ubhadhawe Hai, nini ndinoti kana vakataridza kuti hope dzavo dzinobva mudare romweya chaiwo ndinovaregerera, asi kana zvichitaridza kuti zvavakatsanangudza dzaiva pfungwa dzisina kuita zvakanaka, handinoti ngavandibhadhare. Asi kana tsananguro dzavo dzichibva muchokwadi, hazvina basa zvapera. Saka ndinoti chiprofita chavo dai chajeka kuti ndechochokwadi kana kuti chomanyepo. Vaprofita isanda vaona vachiprofita. ukaona vanhu vanoenda kuchechi vanonzvenzvera kwa zvakasiyana siyana kwanza zvokuti iwe unogona kungechiti handino mudzimai akatotaura kudara nochechi nanza kutotaa zvinoitika handiti saka iwe wakatonaka zvako because vanhu vanotemana nematemo inyaya dzakawanda handiti but munhu anoenda kudeza iza zvaari kuita because hauna chaukaona waingoita shungu dzomwoyo zvako but nhasi waregerera zvapera iwe murume dzidza uri pamberi pomunhu akanzi mukadzi womunhu unoda kuti ndarotaura hope dzakati dzinofanira kunge dzichigadziswa pamba penyu hazvigoneki mangwana wadzokere unotemwa nodimwe chamwa nopisawo dzimba. saka changamire vanotambira ruregerero rwenyu nouyo nokutambirawo kutaura kwake. Saka nazvino vanoti dare rapera kwamuri muchiombera zvenyu maoko musimuke. Pamusoro inini kusvika pamwe pano pandinowanza kutsanangura kunyatsongo zvakaita, ndakumbira kuti hope dzomurume uyu kana dziri dzichikwanisa kutsutsika kuti anomweya shuwa, tichigutsikana kuti chokwadi chomweya wake ndochichi, ndinogamuchira. Asi apa chingaite kuti tizive kuti hope dzake idzi ndozomweya shuwa, chingave chi andigoni kumuregerera kana ndisina kuziva kuti hope dzake idzi ndodzechokwadi zveshuwa. Kana asi pasina kukwanisa kumira tifambe nenyaya nyaya yakasati yapera uchigerese unoratidza tiri kutasaona kuti patasvika wangotaura but wangotisiya tiri pending but zvisinei chirega tichidzoka. Nyaya yehope makarota gore ripi? 2004 ndopamukarota hope. Murume uyo hope dzedu dzakazoita here dzamanga marota dzedu apenge zvokubata nhengi nokuti auraye mudzimai
achiripiswa mombe nanatezvara akazofa here mudzimai weshe ukuripiswa kuti uyo aripiswe mombe nanatezvara Changamire handigone kupa kupindura pandomudza. kuti anga ari maroto kunyanya kubva musadza ravo Handizivi Changamire. aiwa nokuti toda kuti isiso hope kana dzichitaurwa ndedza 2004 handiti kureva kuti pane zvimwe zvidzane 20 years saka tikuziva kuti pa 20 years padzava ndedzekuti here tichiri kuenda mberi kuti tichadziwana kumberi kana kuti sehope iwo mataurirwo adzaitwa kana kuti ihopewo zvadzo dzongoti ufanike zvakaita seizvozvizvi ndakangosvika ndagota ndongorota Changamire mukundiomesa dumbudzo. aiwa Uomo kuti asati afa. saka uyo kwandagirisiai anga achapinda kuti paramaoro tutazara kupachikwadei 20 years Oh. Changamire inini ndamirira kutaura kwenyu. Ndichataura izvezvi handina chokutaura. Ndamirira kutaura kwenyu. Pandataura pakwana. Tsananguro dzokuti azive kuti chokwadi ndochichi. Iwo uri kuti kudii? chokwadi chomwe chiwanoziva unopa unogona kuwana here paungaine kuti chokwadi kuona munhu chaitika rakazvisa ndiri kuti kana asina umbo kureva kuti ainditaurira zvekunyeba anofanira kundibhadhara chaje ndozvatizvitaura kunzi Kuda chiko. unotaura kuti ini mambo ndikuda chakati nekuti hope dzake ndedzekunyeba aiwa ndamuregera nekuti hope dzake ndedzechokwadi mambo voadjust kuti zvinofanira kuitwa sei ndozvaupa haini ndiri kuti ngaabhadhare mombe mbiri kuita kuti asazoenderera mberi nokupwanya misha yevanhu uya kunokuza uya matekidari muno kuda kuenzanisa wanditika zvinowanika handitika kuti munhu anofanira kudzidziswa kana paanenge akaza wanditika uya kutokumbira kuti handizokuonawo kozi shuwa ndakazviita haana kuramba kuti takuchindawo pfungwa dzake kuti dziri sei handiti iye wachanya kutaurirwa chokuti mukadzi wavachapa anowazvinzwa vadai shamwari kuti kunzi munhu uyu ari kuti inini handingachandikaona mukadzi wangu pahope dzavo panikuda Changamire pakandiomera. Ndakumbira ruregero, ndakangokumbira zveruregerero. Ndakumbira ruregero, ndakakumbira zveruregero zvanhasi. Uri kuona iwewe shamani upedza wakaenda uchitaurira mudzimai kauka iwe waida kuparidza musho uyu waupedza wairota iwe waida mukadzi uyu wakaenda uchinyepera hope kuti ndarota hope dzakati iwe uchinyepera munhu uchimuda. Alright, nengi Judas. Kunonzi kuregerera munhu ka? Kunonzi kuregerera munhu hakusiko kuti ndamuregera nemombe mbiri. Seshokura wambotaura. Saka hauna kuregerera. Saka tiri kuratidza kuti nyaya yako inenge ichigere asi tichitarisa mudare rineri totarisa kuti panyaya yese zvezvairi hongu hope dzaitaurwa zvididi zvese zvozvo zvinge zvisiri zvokuti ndezvechiprofita dzinge dziri hopewo dzekuti munhu asangana nadzo asi tichizotarisa ndezvekuti semunhu chaikusvota maningi iwewe hadzizi hope kusvika pamba pako paita uyu wanzwisisa zvehope zvitinyepei nekuti iwewe waitoti dai kana aikudza iwewe hope waimudi handi waingoti noshuwa hope baba dzinonge but chakazodzimba maningi kusvikwa kwepapi kwepamba pako achiudza ari mukadzi futi kuti ndiye ari kuti hope saka isusu tichitarisa tinoona kuti ndo pane marwadzo ako ipapo but anyway zvisinei mambo anogona kukubatsira iwewe kuti tisarambe takatarisa kuti nyaya yacho toita sei vanopa judgment. asiwo pari ipapo achifanira kuregerwa kwenhu wako murume uyu murume wanomusha mudzimai wako haana ichaakawanza kureva kuti anoringa newe twaya kutaurira
kutaurira ikokule unofanira kubvisa pfungwa handitika zvichiita kuti iwewe ukada kuramba uinadzo wakaoma pakuti munhu wako akumbira ruregerero chitindikuda kuti andibhadhara usina akumbirawo ruregerero watadza zvakare kuvimba nemudzimai wako muchivanhu saka mudzimai wako chimutemba nokuti hapana chaakakuvigira zvinoreva kuti iwe unofanira kuzvinasa uchiti anovimbika. Regai titore mukana wekuti changamire vadzikise mutombo kuti tinzwe kuti pamombe mbiri dzataurwa neutadzirwi changamire vanoti kudini changamire dzikise mutombo. Unoona baba sikuda kuti vanhu vaenzani kumba kugara mumatunhu anditi unombogara nomurume wega ane chifungidziro chaanongofungidzira kuti maybe mine zvawaida kupamba pake handiti saka umunhu ari kutaura kuti ini zvinhu handisi kugutsikana nazvo kozi nguva yaakataura yareba plus ukazovaa chimupei handiti zvatinoona isu handichitonga mumatunhu tinotoona kuti kuchenesana kutomupawo choviri kuti achamwana ndakakusvibisa pamba pangu handiti kunyangadzira ohukwi handiti ndomutemo chavo pasi chigare nokuti kana akazoramba achiendera mberi ingaonawo chamwana ukabhadhawa mbudzi ingakabhadhawa mombe handiti uchadei kumunhu akabva mhosva yakaditi ndo zvatinoziva isusu ungadai kutoti pane zvinezvi ufana kutotora kana panomumidza nyanya waitotora mombe wanomupa zvekuti akakuzvibisa pamukadzi wakwange achikunyepera kuti achafa ire uchazofunda mhosva inotore mhosva iyo ozi kana daanga aigara achiti ada kubhadhara utomubhadhara mhosva taura zvinhu zvisina kuzoendeka zvisakaitika kuti vanhu makona hazvitendewi nokuti dai uyo akaramba achiita kerona nyaya mukadzi watora aramba achitokwatisa mukadzi inokurora kukundisvisa nezvaunodanana nechimunhu kuti yakokozvita zvimaerega tinoita nyaya tiitawo saka zvava zvakatowanana kuti mubatiro wekuyomoyo daangati mudzuo zvava zvinyani but abangati makuitirawo zvamamuti kana zvikwanisika Changamire vari kudzikisa mutombo zvaari wekuti pamombe mbiri dzataurwa Changamire vanodzikisa kuti anofanira kubvisa mombe imwe chete yekupahwisa nokuti akamutadzira. Unoona abereki regai ndizvikidze kutaura kumakotsi yarameja street havazvizive kuti zvinopedza kutaurirana chaizvo chaizvo ndozvatinotaura nhasi handiti kuyo kunoti munhu haana nyaya haana chii handiti but kunoku manje kuground kuno tenge tichenurane because ivaya havazive kuti mumativi tinogara tinoziva handiti tinogara vanhu makungotongorirana chete uyaninyani kuchenurana kubhadharana asi wandokupa mbudzi ndokuda kutadzira ndokupa mbudzi ndokupa mombe watopedza nyaya yako handiti hapana paichazomuka futi bhozi painozomuka kuti iwe wabhadhara saka yaroda mombe bhozi aikutarisira kuti pamwe ngochida mukadzi wedu whereas iwe pfungwa dzangu inisa mambo ndaitofunga kuti waitaurira mukadzi uyu waiti iwe maybe uyu anochinja pfungwa dzokuti maybe unoona kufa handiti zvakutobuda nopamwe handiti kuti maybe kutaura chokwadi izvi zvisiri chokwadi dai ndaida mudzimai wemumakore esaina Changamire handida here pamukwa ndaikwanisa kewoizvitireiko pamukadzi womunoenda kuti sanamorwada zvisina kuzoitika imhosva ndinotenda sokutaura kwamaita ndichaita sokutaura kwamaita asi mumwoyo mangu ndarwadziwa yandisina kuisira pfungwa kuti ndozvandikadii aiwa kana isitiri kuti kungotaura pamusha womunhu handitika ndozvaari kufunga mabiyeni handitika asi kufunga kwedu isusu handiti isina kunyanana handiti maybe kana tikatisiya pera utomubhinyirira uyo anongoramba ari kero nambo rambi kuchiuwadzana chete Nambu Changamire vatakanura hamuwadzani ko vaviri nokuti pamwe batana matombo handida kubva takaita chandakaita uyu pamaiti akaremba kuti mutombo kwati aida kutoataka kutema kuti ufe akandipingisa akabuda demo andikonaka saka mambo ndozvo ndozvavatakanura kuti matombo nodemo izvozvoka uyu achega kuramba achifunga kuti ndozvazvo kuti ndozvakaitika iye anenge
Acha changamire kwagare kutema kwagare ndazvizwa ndinoita sekuda pataura naye. Right. Tinzwana panapa patichazosangana musi wa 21. Judgment yaburiswa namambo panapa. Judgment yenyu painozopa apa yaburiswa namambo nhasi inoti iyo Traimo anotenda kuti ichokwadi akaudza mai Hope mai Wiza. Anditika. Nokudaro dare rinoti Traimo aka pakutaura Hope uye nokuwanikwa nhamba dzefoni anoripa Judah 1 mombe uye mari yedare mari izvi $20. Kana maifanya yefoni changamire ndoda pasununguru pafona. Nokuti handina chokuita nefoni iyo. Ko nhamba dziri kuwanika dzenyu sei? Vanofana kuzvipfuura iva kuzvipingura nokuti handina chokuita. Kana kuifona kuwanika sei? Papa ndoda kusunungurwa changamire handide kudzvinyirirwa ipapo. Panyaya yefoni Kana makarekera ndakafona foni iyo kana kuisa message. Mira iwe shamwari. Mira. Pamusoro panyaya yefoni nhamba dzakanga dzaiswa hanzvadzi yavo vanonzi agadzamu ndo vakaisa vakazouya vachitaura kuti handi ndakanga ndaisa foni nhamba idzodzo Saka dziko kaita. ndozvavakataura agadzamu. Right. Saka mari yedare unokwanisa kuzoya naye pana